Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini mngani wami? Ngiyaphila Shumba linjani? Mina ngishap. Ayi siyabonga siyalibingelela muri yeZimbabwe. Yikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo amalanga eqhubeka esiya phambili linye ngalinye lisiphathela okwakhe okwalo okuchiyachiyeneyo. Elami igama nginguThadiwa Shekhuthama uMandlovweni ospecial. Nhasi rimwe zuva. Ichokwadi. Ndofunga munotondera tichikupai nhau yemwana ane 2 years Chantel. Takanga tamboudzwa kuti postmortem ichaitwa November 14 kana ndisingakanganise, asi pane kutaurana kwavazokwanisa kuita nevekuchipatara kuti ange ichiitwa postmortem yacho. Naizvozvo zuva ranhasi aunzwa pamba kuti azenge achiradzikwa. Njengokuzwa kwenu balalele emakhaya, Themba sake salilethela indaba leyi eyomntwana ole 2 years uChantel owafayo. Ngakho ke bekuthiwa i-postmortem izabe isenzwa 14 November, kodwa ke kube lokukhulumelana okwenzakaleyo yasisenziwa yona, and then namhlanje sikhona khonapha endaweni lapha isidumbu sakhe esesibuye khona sesikhonapha endlini. Andona uyiripo uyezve tingade kukuzivisai kuti nhasi zvakare kwaendwa kumatare edzimhosva patinenge tangowana information yakakwana kuti zvakamira sei tinenge tichikuzivisai. Balalele emakhaya namhlanje siyaziswa njalo ukubana bakhona abahambileyo kuma courts kuyathonisiswa ezinye indaba ezishiyachiyeneyo esingazaziyo. Ngakho ke nxa singathola ulwazi olugcweleyo ngendaba zakhona sabe siliphathela ke asilitshela ukuthi bahambe njani, baphenduke njani, ukuthi wena ukuhambe njani. Asengikwazise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
Musaranyi baba nemwana kumwana mweya mutsvene imi Mwari wakatendeka Jehovha musiki wezvinhu zvose. Baba regai tikutendei nemanguva emasikati ano nekutifambisa kwamaita zvakanaka. Manzwa minyengetero yedu sekukumbira kwatata mangwanani. Changamire matifambisa munyasha nemurudo rwenyu. Jehovha onai baba matidzosera musha wekwandoro wedenga nechirongwa cherufu. Imi Jehovha ndimi makaronga chirongwa ichi. Makati munhu akazwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika unobuda seruva ndokusvava unosasa mvuri haagari zvirokwazvo neashandi haana kugara panyika. Urongwa hwenyu wedenga hatingazvishori nekuti ndimi makatara nguva namazuva. Changamire chinyaradzana nesu hama dzose. Tinyaradzei pamwoyo, tinyaradzei panyama, tinyaradzei nemupfungwa. Changamire tinogamushira nekuti ndimi makatora, ndimi makatipa. Changamire basa rose torisa maoko enyu kubva zvino kudzamira Mwari wangu tinosvika pakuradzika mutumbi
tokumbira nyasha dzenyu nevari munzira fambai navo bvazvone kusingaperi. Amen. Hai, isu semapurisa tinotenda. Tatenda yedu. Ngaitimirire vanhu vaenda unotora jecha vaiswe vagadzire tibvise mutumbi tidzokerewo kumabasa. Tatenda. Ini ndinonzi Juliana Matemera. Tadzoka zvakare paDrewmas media. Tabva pano makuseni center uya kuzotorwa nepolisi. Sinzi takanga tafonerwa madeko kunzi mangwana tikuenda kupostmortem kuparere nyatwa. Apo tanga tiri suppose futi kuenda kukoti nhasi. Zvinhu zvacho zvese ndobva zvaita draw. Saka tazongohafurana kuti imwe nhamba yana sekuru ndobva vaenda kukoti. Isusu nana gogo, inini nagogo vemwana nagogo vemwana, nana sisi vangu tanosangana ikoko ana mai Kadyauta nana mai Kangara. Tasangana ikoko kuparire nyatwa. Tatora mwana kuchinhoi makusenseni. Vatarova nemapinga road. Vatasvika kuparire nyatwa. Past 8 shuwa mwana ndobva atendwa nadokta zvakanaka. Kune vamwe vanhu vane rudo dai Mwari avawedzera makore ekurarama kubvira maofficers atanjishanda nawo panyaya yashanti vane rudo havasi rafu. Kozotiwo dokta atiitirawo aiwa hatina kuona chakaipa, atitira mwana wedu zvakanaka. Saka result yazobuda uku kwashanti uku ndeyekuti Shanti zvechokwadi akapondwa. Ndo result yabuda. Shanti uyu haana kupondwa pamwe pano asi kuti pavakamuuraya vakashandisa rope kumusunga pahuro. Maybe vakadhonzerana here kuti mumwe achidhonza mumwe achidhonza uku, kana kuti munhu wana akasunga. Ipapo ndo patisina zvedu kuzoziva kuti akaurayiwa hau, but chakamuuraya irope yanga yakamusunga pahuro. Ndofunga ndo paakabva asafoketa ndobva afa ipapo. Zvimwe zvakazoitika kumberi izvi handizoziva zvangu. Hapana zvataurwa zvanga zvakashota pari? Zviri zvokushota kwezvinhu vati aiwa isusu tiri kumirira imimi maparents nemarelatives emwana tiri kumirira kukuudzai ipapo. Zvimwe zvizhinji izvi zvinoshandwa kukoti nemapurisa. Ipapo ndo pavagumisidza kutiudza, asi tanzi ivai nevimbo yekuti nechokwadi chokuti mwana akaurayiwa akapondwa. Tapiwa bhodhi yedu, tatsanangurwa tese takaungana, tikabvunza mibvunzo yatabvunza zveshuwa tikaona kuti aiwa ndizvozvo. Tabva ipapo tapiwa bhodhi yedu, aiwa tafamba zvakanaka chose kusvikira tasvika pano pamusha namai vangu Shandi. Chirongwa chatakupai muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Zvinorwadza chokwadi, zvinorwadza kufa nekupondwa. Kufa kwaMwari kuri nani nguva inenge yakwana, asi kwekupondwa ndiko kwakaoma, kunorwadza zvikuru. Zvakare muzuva ramangwana
tinenge tiri munzvimbo yeMount Darwin. Munoziva tichikupai nhau yemurume akapfuura mudzimai wake nepfuti ndobva azozviuraya. Asi iye zvine izvi hanzi hazvina kumira zvakanaka. Mudzimai anyakufa uyu ari kuonekwa achifamba masikati machena pamba pacho. Uhlelo desilelo namhlanje kubuhlungu esesithe sahlangana lakho mule Zimbabwe. Ukufa ugulile, mhlawumbe kuthiwe ugulile, samgijimisa esibhedlela kabili kathathu, samphekela lathi porridge, samfunza. Kungcono, kuyamukeleka. Kulokufa kokufa ubulawa ngabantu. Isikhathi sakho singakakwani, kunzima ukuthi sikwamukele. Nxa ugulile siyakwamukela sithi mhlawumbe isikhathi bese sikwanile, uNkulunkulu uthethe. Kodwa ke nxa kunje kuba nzima ukubana imuli lathi sikwamukele okuyabe kwenzakele. Kodwa ke kusasa sabe seMount Darwin lapho sabe siliphathela khona indaba. Ngithemba liyakhumbula sililethela indaba eka mama owadujulwayo, ubaba wangikhona waqeda wasezibulala yena. Ngakho ke kuthiwe isidumbu sika mama lowo kumbe isipoko asazi, siyatholakala, siyabonakala, sihamba sibhodabhoda endlini, abantu bayakubona kusenzakala. Ndokufamba kunoita mazuva amire kufamba. Nasi Chantel wafamba rwake rwendo. Mangwana ndini, mangwana ndiwe, kusvika nguva yedu yakwana. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Atadiwa nashe kutama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.